Takaviga vanhu 8 nezuva rimwe chete nekuda kwekuti baba vangu panguva iyoyo vainge vava kutoita sekunge munhu akagarwa. Vakange vasingachadi kana kuteerera inzwi ramweya mutsvene uye zvekare nezvatainge takaudzwa napasta nasekuru zvekare avo vakatoita zvokutofona patakange tichiri kuno kuAmerica tisati tadzokera kumusha kumberengwa kunoita chivanhu chainge chichida kuti chinge chichizoitwa panguva yacho iyoyo. Iyi ndiyo nyaya yangu mukoma, ndapota itai zvekuteerera voice note randakutumidzirai, asi musazoriisa pamhepo nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda vanondiziva vanozobatanidza nyaya yangu. Zita rangu inini muchanditi Charlotte. Pane zvinotyisa zvandakasangana nazvo nezvandichiri kusangana nazvo ever since my parents passed away mugore ra1997 apo pandainge ndichiri ne18 years. Panguva yacho iyoyo I'm still involved in a spiritual battle. Ndinokugara ndichingonamata nguva dzose. Ndinotokumbira kuti munge muchizondikumbirira kumhuri yeZimbabwe kuti pavanonamata, pavanonyengetera, vange vachizondirangarirawo paminamato yavo, nekuti dzimwe nguva zvinondiremera. Ndakasvika pakuda kukomita suicide last year mushure mekunge ndasangana nechimwe chiitiko chakandikatyamadza kubasa, uko kwandakanzi ndainge ndabata murwere rape, zvinhu zvisina kana kumboitika because I am working as a nurse. Ndikati nhai Mwari, zvino munoda kuti ndinge ndichiite same. So zvinhu izvi akasike kutanga zvichiitika kuti ndinopomedzerwa mhosva dzandinenge ndisina kupara. I know it is because of the spiritual warfare that I have been going through in my life. Mukomana she isusu tiriwo mhuri yechiKristu, taitogara muno muAmerica zvakanaka nevabereki vangu. Baba vangu vainge vari munhu ainge aine a very strong personality. Of course he was a Christian, but dzimwe nguva vaimbopota vachinzvenga mama. Ndakasangana navo nerimwe zuva ndichibva out nemafriends angu wainge uri usiku, ndikavaona vakange vakapfugama padhuze nekamwe kaflower bed close to the patio. Ndikati nhai baba muri kuitei? Vakavhunduka, but pavakasimuka ndakanzwa kuti vainge vachinhuhwa bute. Saka munhu aipota achipira kumidzimu yake in secret, even though muchurch vainge vatova an elder muchurch. Uye zvekare baba vangu vainge vasingadi kupikiswa pane zvavanenge vataura kuti ndo zvavanenge vachida kuita. Amai vangu vainge vari munhu aida peace, saka nguva zhinji vaizongosiya baba vachingoita zvavanenge vachida kuita, nekuti amai vangu vainge vari munhu munyoro, munhu ainge achinamata chaizvo. Nerimwe gore takazoenda kuprayer meeting kuchurch kwatainge tichinamata, saka pane umwe munhu akazoprofita, but inyaya yainge yakatombotaurwa nezvayo nababa. Vakati he was not sure, it was as if mweya mutsvene vakange vasingadi kuti tinge tichizobuda muAmerica tichidzokera kumusha kwababa kumberengwa kwavakakurira, kuti kunge kuchizonoitwa chivanhu sekuronga kwavainge vakaita nyama dzavo. Makore acho iwawo haasi munhu wose ainge aine mafoni. Baba vangu vainge vachitaura neimwe cousin brother yavo uyo ainge ari headmaster muzvishavane paurongwa, nekuti ndivo vainge vaine landline iro apo pafoni apo pavaipota vachitaura nababa. Saka tiri kuchechi hakuna akange achizviziva kuti takange tiine urongwa hwekuti tinge tichizoenda kuZimbabwe. Asi pane umwe munhu akazongokaruka aprofita, akatarisa baba vangu akati pane zvinhu zviri kuitika mumusha menyu kuZimbabwe, asi imimi muri kuchengetedzwa neropa raIshe Jesu. Asi kana mukadzokera kumusha, mukadzokera muchida kunoita zvetsika dzechivanhu, mupabatisise ipapo baba. Kana mukangobata zvinhu zvinenge zviine chekuita nezvemidzimu, mukazviita muchavhura masuo ekuti avo vakakuvengai vange vachikwanisa kuzopinda muupenyu hwenyu. Ruzhowa rwuri pamuri runenge rwatobviswa. Mashoko awa ndakamanzwa, asi ndakange ndichiriwo mwana. Handina kunyatsokunzwisisa kuti meaning yacho yainge ichimboreva kuti kudii, asi amai semunhu mukuru vakazvibata, vakatanga kunetsana.
nababa vachiti kuna baba, ngatiteererei zvatiri kuudzwa naMweya Mutsvene. Asi baba vangu ivo sezvo vainge vari munhu ainge achizviudza kuti zvaanenge aronga ndo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika, havana kuda kunzwisisa izvo zvavainge vachiudzwa naamai kuti tinge tichizoita. Saka pakazoita nyaya yekuti kumusha kumberengwa kwainge kuchida kuitwa zvechivanhu, kunonzi kurova makuva, kudzosa midzimu yemumhuri mumusha, zvose zvainge zvichida kuitwa izvozvo. Saka bamukuru vainge vagere muzvichavane ndo vainge vachifonerana nababa vachivaudza kuti urongwa huri kufamba sei. Baba vainge vachitotumidzira mari, ndingangoti ndo vakasponsa zvose zvaifanira kuti zvinge zvichizoitwa nezuva iroro. Saka ivo baba vaitonzi, imi ndimi mwana mukuru, munotofanirawo kuti munge muchizouya ende hamufaniri kuti munge muchizosiya tsika dzedu dzechivanhu dzemumhuri nekuti mava kuAmerica. Amai vairamba vachiti asika takayambirwa naMweya Mutsvene kuti hatisi kufanira kuti tinge tichizoita involved panyaya idzodzo. Baba vangu vakati handingaregedzi chivanhu chemhuri yangu nekuda kwekuti ndava kuAmerica. Midzimu yangu ndo yakaita kuti ndinge ndichizouya kunoku kuAmerica. Tichaenda tonoita zvose zvinodiwa kuti zvinge zvichizoitwa tobva tachizodzoka. Ndakazviona ipapo kuti hapana kana munhu aigona kumisa baba vangu. Baba vainge vatoronga zvavainge varonga ende vakange vasina munhu wavaikwanisa kuti vange vachizoteerera. Saka baba vakabhuka matiketi avo in secret, vasina kana kutombotiudza, vakaita zvinhu zvavo nekukasika. Ipapo baba vangu vainge vava kuita sekunge munhu atogarwa nerimwe shavi, ende mweya werufu kana wokudana unokuitisa zvinhu zvekuti unge uchizosvika panzvimbo kana paine vanhu vanenge vachida kukuuraya. Amai vakabvuma zvavo, but vairatidza kusafara, vaingotya zvavo amai kuti dzimwe nhambwe baba kana kuri kunzi vainge vachazoenda voga kumberengwa, zvimwe kuda vaikwanisa kuzotsvakirwa umwe mukadzi. Amai vobva vanzi vainge vachazoita mukadzi wemuAmerica, baba voita imwe mhuri yekuZimbabwe, nekuti zvinhu izvi zvainge zvakaitika kune best friend yavo amai. Saka vaitya kuti zvakaitika kuna Joyce best friend yavo uyo ainge ari muAmerica nanhasi uno vachiri muAmerica, vakazotorwa umwe mukadzi wekuZimbabwe nekuti ivo vainge vachiramba kupota vachidzoka kumusha nemurume wavo. Amai vairatidza kusafara. Dzimwe nguva ndaitovanzwa vachinamata usiku vachiti, Ishe chengetedzaiwo mhuri yangu. Ino ndaingovatarisa, ndakange ndisati ndakwanisa kunyatsokunzwisisa kuti what was really going on. Takazoti tasvika muZimbabwe, takabva tachizoenda kumberengwa from Harare, ndiko kumusha kwana baba. Zvinhu zvose zvechivanhu netsika zvakaitwa ndakange ndichiona zvichiitika, ndichitovawo involved mazviri, ndichinzi tora chakati nechakati. Asi mukati mangu ndaingonzwa kuti pane chinhu chisiri right zvachose. Amai vangu vaingoparticipata semuroora, vakanyarara nguva dzose. Saka zuva rekuti taifanira kuti tinge tichizobva kumberengwa tichizodzoka kuHarare, ndipo pakatanga kuchinja zvinhu. Ndakatanga kunzwa mudumbu mainge muchirwadza, ndakaita diarrhea yakanyanyisa, ndakange ndisingachakwanisi kuti motikari inofamba kana kwe20 minutes ndisina kumbomisa motikari kuti ndinge ndichimbozvibatsira. Saka takazotatarika kusvika tasvika muzvishavane umo munogara hama dzedu dzakawanda. Ipapo ndakange ndava kutonyanya kupera simba. Paiva nasekuru, hanzvadzi nyamama vangu, he was a doctor, vakazoshaika vakati aiwa mwana hazviiti kuti munge muchifamba naye akadai so, because she is severely dehydrated. Saka regai mwana asare pano, tichazotevera naye kuHarare kana apora. So sekuru vangu ava ndaivafarira zvisingaiti nagogo, saka ndakazosara pamba pavo. Baba vakati it's okay kuti tinge tichigara pano, hatina time, because vainge vaine humwe urongwa hwavainge vachida kumhanyira muHarare, then we fly back to America. Saka ndakazosara nasekuru nagogo ndiri pamba pavo muzvishavane. Amai vangu, baba vangu uye zvekare nemasiblings angu maviri nemamwe marelatives vakabva vapinda mune kombi iyo yatainge tabva nayo
kumberengwa vakananga zvavo kuHarare. Handina kunge ndakaziva kuti ini ndichizosara muzvishavane vabereki vangu vachiti vari kuenda kuHarare ndiko kainge kari kekupedzisira kuonana. That was the last time apo pandakaona vabereki vangu, masiblings angu nehama dzavainge vainadzo mukombe imomo vachiri vapenyu. Saka manheru acho iwawo ndichiripo pamba pasekuru ndakange ndava kutonzwa zvakanaka. Hameno kuti sei mudumbu wacho wakangondibata zvekuti ndinge ndichizongosara muzvishavane. Ndo pandakanzwa noise panze, gogo vainge vachichema. Saka ndakatanga ndafunga kuti maybe vainge vachirwa. Handina kuda kubuda panze, asi ndakanzwa vamwe vanhu vochema zvekare nevamwe vana vagogo vachichema, vainge vachitaura nezveaccident yainge yaitika. Sekuru vakabva vapinda muroom ndainge ndiri, ndikavabvunza kuti chii chainge chaitika. Havana kuda kundiudza chokwadi, asi ndakazoziviswa nemuvakidzani wavo kuti chii chainge chaitika. Pane accident yekombi yainge yaitika, ndikabva ndatongoziva kuti it was obvious vainge vari baba namai nemasiblings nehama avo vainge vaita get involved in that accident. Ndakatanga kuchema ndisati ndaziva situation. Vakazonditsanangurira kuti kombi yainge yaita accident, vanhu vose vainge vari mumukombi vainge vafa. Amai vangu, baba vangu uye zvekare nemasiblings angu vose vainge vari 8 vainge vari mukombi, vakafira ipapo paspot. Ndakachema mukomanashi zvisingaite because zvainge zviri zvinhu zvadainge ndisina kana kumbofa ndakatarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika. Kuuya kwatainge takaita kuzimu ndiko kuzofa kwainge kuchazoita vabereki vangu. Ndakazosvika pakutenda mushure mekunge tazotorwa tikabva muzvishavane tikazoendeswa muHarare. Kwava kuenda kumuchwari tichinoona zvitunha zvevanhu vainge vafira muaccident. Ndakange ndisingadi kutenda. Overnight I had lost my entire family. I was only a young child, mwana ane 18 years, kurasikirwa nevabereki nemasiblings ake overnight. Sekutamba sekuseka zvakatoitika mukoma. Takaviga vanhu 8 nezuva rimwe chete. Hapana pain inodarika pain iyoyo to this very day. Kuona macoffin akatevedzana evanhu 80 vabereki vako, and it was very painful. Ndakazvibvunza ndikati asi sei ndasara. Saka after the funeral ndakambogara, but I was very suicidal. Saka ndakazodzoka kuno kuAmerica. Ndauya kuno I had to start all over again. Ndakange ndava kugara neshamwari ya mama vangu uya wandataura nezvake kuti she nearly lost her husband because akange asingadi kudzoka kumusha. So ndo vakandichengeta ivavo kusvika ndichizoroorwa. Saka makore achifamba ndakatanga kunzwisisa zvimwe zvinhu zvandakange ndisinganzwisisi panguva yacho iyoyo. Kana mweya ukati chimboregedza zvaunenge wakuudza kuti unge uchiregedza, ndapota hama dzangu musapikisa. Handisi kuti tsika dzakaipa, asi pane zvimwe zvinhu zvatinoita nekuziva nekusaziva. Kana mweya mutsvene vati ruzhowa runobviswa kubva pauri, kana ukatanga kutevedzera nzira idzodzo dzaunofungidzira kuti ndo dzichakuburitsa munhamo kana mumatambudziko dzichivanhu, kana mweya mutsvene vati usaita, ndapota ruzhinji rweZimbabwe musafa makapikisa. Baba vangu vainge vaine vavengi, vanhu vaivashuvira zvakaipa, dziri hama dzavo. Idzi dzainge dzava nyaya dzakazotanga kutaurwa mushure mekunge ndazotodzoka kuno kuAmerica. Saka pane umwe weukama ainge ava kupota achifonerana nefriend yamama vangu vandainge ndichigara navo kuti baba vangu vaiva nehama dzavo dzavainge vasingatotauri nadzo, dzimwe dzaitovafonera baba vangu vachiavoida macalls avo. Asi baba nekuda kwekuti tainge tiri vanhu vainge vachinamata
baba vainge vari munhu ainge akachengetedzwa as long as vaisabuda muprotection yamweya mutsvene. But the moment yavakapinda mune zvinhu izvo zvavakaudzwa kuti usapinda mazviri, protection iya yakabva yachizobva pauri. Ina handina hangu explanation yakazara, asi ndinoziva kuti the Holy Spirit spoke through my father in his dreams, because baba vane hope edzo dzavaiti vainge vachipota vachirota, vaiti vairota vakadzi vainge vari vatsvuku-tsvuku. Vakadzi ava vainge vari 8, umwe noumwe akabata banga, hanzi achivathreatena kuti ndinoda kukuuraya, asi nekuda kwekuti ivo vaizviudza kuti vane mudzimu uri pavari, vakati handingambofuratiri midzimu yangu nekuti ndava muAmerica ndinonamata. Ndinogara ndichizvibvunza mubvunzo uyu mumwoyo mangu, ndava nemakore ndichingozvibvunza kuti asi sei ndakasara. Asi ndinongoti ndakasara nekuda kwenyasha dzaMwari, as painful as it was, but Mwari vakasarudza kundiponesa kubva mumuromo meshumba, even though my parents and my siblings nehama dzikafa. Nditori mukadzi, ndatova nevana vangu, ndinoedza kuzvichengeta nekunamata, kudzidzisa vana vangu kuti chii chinonzi kunamata. Chimwe chinhu chandinovadzidzisa ndechekuti obedience, you have to obey God. Usafa wakafungidzira kuti iwe nekuda kwekuti unobhilivha mune zvaunobhilivha mazviri, kana mweya mutsvene vakakuudza zvekuita, then you choose to disobey. Handimbokanganwe amai vangu vachinamata, handikanganwe baba vangu vachiti handityi midzimu yangu, kana ikandidaidza kumusha handityi, kana ndichifa ndichafa, nekuti midzimu yangu ndo yakaita kuti ndige ndichikwanisa kuzova neupenyu hwakanaka kudai. Handifi ndakakanganwa zvekare. Kana kuri kunzi unenge wanzwawo confession yangu, ndapota teerera kana paine chinhu chinenge chakupa warning. Vamwe vanoti mashura anoitika pasati paitika chakaipa kwauri, kana pakaitika shura raunenge waona kuti iri ishura, please ndapota unofanira kuti unge uchiteerera chinenge chakupa warning. Upenyu hunogona kuchinja mumaseconds. Ini ndakaziva izvi apo pandakange ndichiri ne18 years, ndichiri kuzvifunga kusvika nhasi. Ndatenda brother Nashim, kana nyaya yangu ikabatsira mumwe munhu mumwe chete, ndinenge ndichingoti Mwari kudzwai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndezvipi zvimwe zvinhu zvakamboitika kwamuri pawainge uchida kuita something, pakaitika rimwe shura rausinganzwisisi? You can tell us mucomment section kana kuuya kwe-inbox. Sezvataurwa navanzvadzi vedu kuti sometimes panongoitika shura uine urongwa hwaunenge uinahwo zvinenge zvichitokuudza kuti usazviita zvauri kuda kuita. Let us speak about this mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Nashim makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndatambudzika. Ndakasiya mudzimai wangu nekuda kweyellow bond remuSouth Africa, ndichida mapepa emuSouth Africa. Ndakatengesa everything, but hii mukoma ndakarohwa neshock of my life. Ndiri kuda kudzokera zvakare kumaDNA because ari kuti 0%. Zita rangu ndinonzi Alvis, ndine 39 years, ndiri kuno muSouth Africa, asi nyaya yangu yakatangira pandakange ndichiri kuZimbabwe. Ndakange ndiri rombe rekupedzisira. Mudzimai wangu paakasangana neni ndainge ndichiita zvekukorokoza, ndakange ndisina kana direction muupenyu, ndisingazivi kuti ndakanangepi. Asi nekuda kwekuti mukadzi wangu akasvika pakunditendeutsa, akati kwandiri handingambodanani newe nekuti uri chidhakwa, unoita
zvekusvuta fodya mbanje zvemahuri. Kana uchida kuti tinge tichidanana unofanira kuti unge uchiuya kuchechi kwedu. Saka ndakazotanga kuenda nekuti mukadzi ndainge ndichimuda. Zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizosvika pakutanga kudanana naye. Tadanana kudaro ndakamuroora mudzimai wangu wandichati Miriam. Tainge tiri vanhu vainge vachitambudzika because zvinhu zvangu zvainge zvisinganyatsokufamba zvakanaka, but mukadzi akanditsigira. Aikwanisa kutorara asina kana kudya, achiti tiri kuchengeta mari yekuti tinge tichitenga compressor randainge ndichida. Takazova nemwana wedu wekutanga, musikana. Upenyu hwainge kusiri nyore, but at least ndainge ndiine munhu uyo ndaida, iyewo achindida. Ainge akatosiyana nevamwe vakadzi vose avo vandainge ndakafambidzana navo. Ndakazotanga kusimuka zvishoma nezvishoma ndobva ndachizouya muSouth Africa umo mainge muine zodzo rangu. Ndikabva ndatanga kushandira umwe murungu akandisimudzira. Ndakakwanisa kutenga a small truck ndikatanga kuita zvekutakura zvinhu zvevanhu muSouth Africa nekuenda nezvinhu zvevanhu kuZimbabwe. Taishanda zvine simba, takasimuka zvekuti takazosvika pakutenga a rigid truck, an 8-ton truck. Business rangu rakakura, ndikatoemploya vanhu. By the time pandakazosangana naPuleng, ndainge ndava kushandirwa nemaZimbabwe nemaSouth African 20 paplot iro ratainge tichirenta just outside of Joburg. Ipapo ndainge ndava kutonzwa kutoti ndava munhu. Ndipo pandakasangana naPuleng. Puleng uyu mukadzi ainge ari a yellowborn, aine body yakanyatsokunaka. Ndakasangana naye pafuel station nerimwe zuva. Akangonditarisa neniwo ndikamutarisa. Ainge aine friend yake, ndokubva ndamupfimba kudaro. Akandibvunza kuti ndinoita basa rei. Ndikamuudza kuti I'm a businessman. Akati yo, nemotikari yauri kufamba nayo I can see kuti you look like a serious businessman. Ndakangoti I am just trying. So takazochinjana madetails edu ndokubva tichizotanga kufambidzana. Takatanga tichafambidzana like in secret. Zvakafamba very fast. Puleng akatanga kundiratidza rudo, but not same zvandaiitwa naMiriam. Puleng ainge achiita zvese zvinhu extra uye extra. She was very different. Takazotanga kutaura panhau yekuti kunyange ndainge ndiine business, but dambudziko rainge richiita kuti ndisakwanisa kusimukira kana kuwana chikwereti kubank. It is because in business ndinoshandisa passport without any South African director. Akati if you fix your papers you can go bigger than that. Ndakatanga kufunga nezvepermit, mapapers, eventually ID South Africa nezvadaikwanisa kuzoita in my business. Ndakafunga kuti Puleng ndiyo get away yangu yekuti ndinge ndichizova munhu anenge ari muSouth Africa officially. Ndakabva ndatanga kushainira mukadzi wangu. Ndakange ndisingachamuoni mudzimai sekunge chinhu kwandiri. Miriam aiti kana akandifonera dzimwe nguva ndaisapindura macalls, aindibvunza kuti obviously uripi. Ndaingomuudza kuti pane zvandiri busy nazvo, ndinenge ndisingadi kudisturbwa pazvinhu zvangu. Chokwadi ndechekuti ndinenge nditori naPuleng. Puleng akazoti nerimwe zuva, if we are serious we must fix your papers, but zvinhu izvi zvinoda mari. I cannot just have a child with you for mahala. Unofanira kuti unge uchindipa mari. Ndakamubvunza kuti unoda mari. Akati a child is worth a lot because rinenge riri ropa rako randinenge ndakutakurira. Ndakatanga kufunga nezvefuture. Ndikati kana ndawana ID business rangu rinokura, because sezvo ndainge ndichiita farming muSouth Africa I needed a loan. Izvi zvekurelaya pakeshi yangu dzimwe nguva zvaindidzosera kumashure. Ndainge ndichida kuti ndinyatsokukura mubusiness. Ndakabva ndatanga kupinda deeper and deeper. Puleng akati kwandiri, sell that truck, undipe mari, you will get better things after my papers ako. Truck rangu ndiro rainge riri everything. Ndakatenga truck iroro through hustling and struggling, but ndainge ndava blinded nerunako nekuda chitupa chemuSouth Africa. Ndakaenda naye Puleng ndikanotengesa truck rangu kuibuy cars. Truck iri ndakaritengesa for 100,000. Ndakazorwadziwa ndichiriona ravapo pamarketplace yavo vachiritengesa for 430, yet vainge vakaritenga kwandiri ne 100,000 cash.
saka ndakabva ndatopa Puleng mari payakangoreflecta muaccount. Puleng ndakabva ndatomupa 85,000 rands ndikasara undini ka 15,000. Sezvo ndainge ndichiti munhu ane pamuviri pangu ndakange ndisina basa nazvo, muna 2024 ndakamupa zvekare bonus yangu, even though I was a businessman, but kubasa ndainge ndichiri kuinda. Panguva iyoyo akange aine pamuviri, ndikafara ndikati now things are coming together, mwana ni South African, mapapers chitupa in the future. Meanwhile mukadzi wangu akange asvika pakuramwa zvekudzokera kuZimbabwe, vakange vachitambudzika. By then mwana wangu musikana, she was supposed to register for O level mugore ra 2025. Mukadzi aindifonera, Elvis mwana haana mari yeregistration. Ndaingoti I will fix apa ndiri kumbomanyisana nekuti ndinge ndichikwanisa kuwana mapepa emuSouth Africa. Chokwadi ndechekuti mari yose yainge ichienda kuna Puleng 2025 yakapfuura ndichipa Puleng salary yangu yose, ndikasvika pakutadza pakubhadhara rent yekuplot kwatainge tichirenta. Saka iniwo ndairarama sei? Uku ndokurarama kwandainge ndichiita. Mukomana kunyange ndainge ndigere mumasebab ndigere zvakanaka, but masacrifices andaitira Puleng they were just too much. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorarama nekudya sadza necabbage. Dzimwe nguva ndaitenga kapaketi kenyama kuspa. Ndaiti kana ndatenga kapaketi kenyama kuspa, kune tumwe tumapaketi tunoita 11 rand muspa, tunenge tungori tumapisi tuviri kana kuti pisi imwe chete. Ndobva ndatenga pisi yangu yenyama ndotoenda ndotonobvonga chisadza. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutenga zai rimwe chete kuspaza ndotobvonga chisadza nezai rangu. Ndaiti I am sacrificing for the future. Ndaiti kana ndawana mapapers zvese zvainge zvichazochinja. Puleng aigara achiti we are close but I need more money, sezvo tainge takaita zvekutobhadharisana kuti ange achibva pafamily plan iyo yainge achiti ainge ainayo, so that ange achizondizvarira mwana. Ndakazvitenda ndikaitwa fuza nerudo rwandainge ndichipiwa. Vakadzi vemuno muSouth Africa munovaziva kuti vanoita zvinhu zvavo zvekuexaggerata pabonde zvekare nemurudo. Unenge uchifungidzira kuti wapinda wakapinda machena, but munhu anenge achingoita maexaggerations achikunyepera kuti unondipedzera big time. Saka nguva yakati yafamba, takange tava muna February of 2026 takaenda kuHome Affairs. Saka vakabva vatarisa nyaya yedu, vakabva vati nekuda kwekuti it was a late registration kuti ndiiswe pabirth certificate remwana panodiwa a DNA test. Mukomanashi ndikati zvino ndezvipi izvi, but ndakange ndine shungu dzekuti ndinge ndichivapo pabirth certificate remwana nekuti that was the first step kuti ndinge ndichizowana mapepa ekugara muSouth Africa. Puleng akabva ati we must sort other things first, this and that. Akange asingachade zvino kuti tinge tichienda kuma DNA, achiti zveHome Affairs ngatichisiyana nazvo. Ndikati aiwa kanjani, hazviita kuti tinge tichisiyana nazvo. Akabva andikumbira mari refu ndikamupa, ndo mari yekupedzisira yandakamupa. Saka ndakazomubvara ndikati kana uchida imwe mari handei kuma DNA. Ndokubva tasangana ndikabva ndamupa mari. Taenda kuma DNA ndaitofungidzira kuti zvose zvichafamba zvakanaka, because panguva yacho iyoyo Puleng akabatira pamuviri ndainge ndichigara naye 24/7. Handizivi kuti akapoya sei, akapoya nguvai. Ndakazoti maresults abuda, Puleng handei tinotora maresults, akange asingachadi. Ndakazongoenda ndiri ndega, ndikabva ndachizoti ndava mumotikari mangu, ndokubva ndagara ndikavhura envelope yomukoma 0%. Ndakatadza kana kufema. Ndakabva ndamufonera Puleng, iye akaita sekunge anyumwa, aidavira achikata. Ndakazomutumidzira picture paWhatsApp ndikangokwanisa kungoti what is this Puleng? Akabva apindura akati those results they are fake low. Ndikati how? Akangoti these things happen, they do fake results because they don't want to give you papers. Ndikati zvinogobatana papi? You mean kuti Home Affairs inofonera vanhu vekulaboratory kuti buditsai maresults efake, vanobenefita chii pazviri? Mukomanashi musoro wangu wakatanga kurwadza kutenderera. Ndakatanga kufunga zvose, mari yangu yose yakarova, track business rangu. Mwana kuZimbabwe akatadza kunyora O level yake nekuti ndakange ndichipa Puleng mari. Mukomanashi ndakamufonera Puleng, namba yangu akaibloka, WhatsApp blocked, calls no calls.
Pulling handisi kutoziva kuti aripi kutaura kudai. Ngenoti kana ndikatanga kufunga nezvazvo misodzi inongotanga kungobuda apa. Ndakararama upenyu hwekudya sadza nekabheji ndichiti ndiri kushingirirawo kuita mapepa. But kumagumo kune nyaya mukomanashi ndakazotongoshandiswa. Ndinogara ndichirwadziwa nezvazvo. Ndinongozvibvunza kuti asi Elvis wakapusa wakazviitirei zvawakaita. Ndakabva mukufonera mudzimai after a very long time. Ndakamuudza kuti ndinozviziva kuti ndakakukanganisira, saka akangonyarara. Ndokuzoti mwana ainge achida mari yekuchikoro. Ko sei musina kutipa mari yekuti mwana akwanise kunyora O level yake? Iro rinogore mwana wangu ari kutodzokorora form 4. I am trying mukoma, zvinhu zvakatongooma. Apa Pulling wacho haasi kutobatika, haandidaviri. Kana ndikashandisa mamwe mafoni numbers anotozviziva kuti ndi Elvis. Nhasi handina track, handina business. Pulling wacho akaenda nevaSerbia. Handina kana pekutangira. Of course I'm still working. Ndakatombopotsa ndasiya basa because basa rangu sometimes it demands kuti ndiende kana kuCape Town, ndombonogara kuCape Town. Saka ndaitoda kutosiya basa ndichitya kuti ndinozodyirwa mudzimai wangu nekuda kwerunako rwake, I mean Pulling. Saka ndiri kutaura nyaya yangu iyi kana kuine umwe murume akateererawo confession iyi. Kana wakatanga kuita mari, watanga kuita mari, unofanira kuti unge uchimbogara pasi nekuti mari ine zvainokuita mupfungwa dzako. So sit down usati wapindwa nepfungwa dzekuda kutsvaka kuupgrade mukadzi nekutora umwe mukadzi. Usasiya mukadzi uyo akakutsigira kubva pazero nekuda kwema-yellow bone. Kana lifestyle yachinja, usamhanyira kumberi, dzikamisa hana yako. Ini ndingadai ndatova somewhere kutaura kudai. So kubva zvandakatanga kutambisa mari muna 2024 2025, mari iyoyo mukoma, kunyangwe dai ndainge ndisina mapepa, ndingadai ndakatotenga kana marori ekuti by now ndingadai ndava kutodeliver. Ende zvinoita satani chine unyengeri because ndainge ndatova padhuze nekutobata contract rekune imwe fruit and virgin iri muJoburg yeumwe muIndian. Ainge ava kuti ndinoda maproducts ako direct because kuplot ndainge ndichirima miriwo yekumusha. Saka kune vanhu vakawanda vainge vachingobvunza miriwo yatinorima kuZimbabwe. Saka nekuti ndainge ndichirima, akange ati anoda kuti ndinge ndichizopota ndichizomusupplya, including vana cabbage, including vana spinach, izvo zvatainge ndichirima kuplot. Ndingadai ndatova somewhere, but that illusion yekuti ndiri kuda mapepa emuno muSouth Africa ndizvo zvakaita kuti ndinge ndichizorasikirwa nepfuma yangu. Ndinorwadziwa shuwa, kubva kuhero kudzoka kuzero ndisina kana anything. Ndinonzwa kurwadziwa. Kana paine achazonzwawo nyaya iyi zvimwe kuda ndiMwari vanenge vati ndige ndichizoya neconfession yangu kwauri mudikani. Ziva kuti vakadzi vemuno muSouth Africa chavanongoda bhegi chete, havane nazvo kuti vakudyira bhegi mhuri yako ichitambudzika isina kana chokudya. Let this be a lesson. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, mukoma Elvis. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa. Anzi ndaingodawo chitupa chemuno muSouth Africa ndikazodyirwa mari yacho yose naPulling muSouth African. Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So anzi ndaishungurudza maid wangu apa ndichitohurira murume zvichizivikanwa namaid. Apa ndaitoona sekunge munhu akanyanyisa kushata spirit, ini ndichizviona sekunge munhu akanaka. What happened after mukoma nekutambura kwandava kuita? Please post my story. Zita rangu muchanditi Rumbidzai, ndine makore 36. Ndainge ndimbori nemurume ainge akanaka akadzikama asingandivhuriri. Ndakasiya murume kwezvinozvo ndava kuita zvekutengesa muviri wangu. Murume wangu uyu ndichamuti Farai. NaFarai takatorana tichiriwo vana vadiki. Akange ari munhu ainge asina nungo. Mukushanda takasvika pakuvaka upenyu hwedu hwakanaka.
saka takazotamira mubhorodzo umwe matainge tava kuroja tichiti tiri kuvaka somewhere else. Upenyu hwainge hwakatonaka. Takazotora maid uyo wandichati Agnes ainge ari musikana ainge akashata according to me, akanyarara but ainge aine rukudzo, aine respect. Ndakange ndisati ndakambopfugamira murume wangu, Agnes ndiye munhu aitopfugamira murume kumugezesa maoko panguva yekudya. Ini ndaimutarisira pasi nekuti ainge akakurira kumaruzeva, saka ndaingoitawo zvandaionawo amai vangu vachiitawo mamaid mukukura, ndichimuudza kuti haafanire kugara nesu pasi patinenge tichiona TV, anofanira kugara mukicheni, uye zvekare chikafu chake chandaingotenga, ndaingotenga chikafu chake nechikafu chembwa. In the meantime, ndaiva ndiine mamwe mafriends. Ndaiva nemafriends angu vazhinji vandaitamba navo vainge vari masingle woman, avo vaigarawo munharaunda mandaigara mubhorodza umu. Vasikana nevakadzi ava vazhinji vacho vainge vari masmall house, vamwe vainge vari mahure emaministers, saka vairarama a very comfortable life. Saka kana uine masingle friends, you become comfortable thinking kuti kana wava single iwo hunenge hwatova upenyu hunenge hwakanaka. Saka vaiti kana vakatanga kutaura nyaya dzavanenge vachitaura, ini ndaizoona sekunge murume wangu ari useless, ende vazhinji vaitonditi rumbi usazviita slave yemurume wako, murume haafaniri kukutonga, live your life and enjoy. Ndakasvika pakukanganwa kuti vakadzi vaindiudza kuti rumbi live your life, enjoy, handei timbonomwa doro, handei kugochi. These were women vainge vari masmall house. Zvinhu izvi vaitozviita nekuti they were lonely, vainge vachispenda time out nekuti vakange vasina varume vekuspenda nguva navo mudzimba dzavo. Saka amai vangu vainditsigira, vainge vakatongovengawo murume wangu, handizivi kuti sei. Vaiwanzokundiudza kuti usaita submissive zvakanyanya kumurume wako, varume vanotsikirira, vakadzi vanenge vari too submissive. Ndakatanga kuchinja, ndakange ndisingacharemekedzi Farai murume wangu. Aiti kana akataura ndaiti usandiudzira zvekuita, aiti kana akandibvunza ndaiti handisi mwana wako wekuti unotaura naye madiro. Akange asingachakwanisi kunditsiura, asi akaramba akatsungirira. Akati nerimwe zuva, rumbi handidi kuti tigare tichingonetsana, ngatitaurirane zvakanaka. Ndaimuseka, ndaitomuona sekunge munhu ainge ari desperate, aitya kuti ndikamuramba haizombowana mukadzi akanaka seni. Ndakange ndava kufambidzana nevamwe varume, because zvinoitika kana ukaenda kugochi kuya nemasingle friends ako nemaboyfriends, in the end unozotsvakirwawo boyfriend, because unenge wava kutongouraya vibe kana uri wega. Saka unozongotsvakirwawo a friend of a friend, mototanga kutongofambidzana. Zvakange zvatova normal kwandiri, ndaiti ndiri kuenjoya life. Agnes aiona zvose, aingonyarara achiita basa rake. Dzimwe nguva ndaimutuka for no reason at all. Saka Farai akatanga kuzoshanduka, akange asingachanetsane neni. Ndaiti ndikaenda kuma-outings kwangu ndikasadzoka, aisamboita kana basa nazvo. Saka ndaitofara kutoti murume haasisina basa neni. Nerimwe zuva Farai akati kwandiri, rumbi ndanoita newe. Ndopandakarohwa neshoka paakati anoda divorce, akati ngatitengese stand. Sekutamba sekuseka mukoma, takatengesa stand. Imba double story yedu yatainge tichivaka yainge yava kutoda kutosvika pawindow level. Tava kutoti iko zvino zvitambofamba, tinomboitawo zvimwe nemari yedu, because kuvaka kunodhura, as we all know. Akabva ati ngatitengese stand tigoverane mari. Amai vangu vakati tengesai urambane naye, because vaizviziva kuti ndakange ndava nevamwe varume vadainge ndofambidzana navo. Ndakasvika pakuramba murume mukoma, tikagoverana mari, iye akaenda kwake, iniwo ndikaenda kwangu. Mwedzi wakapfuura ndopandakazonzwa nyaya yekuti Farai akazorora Agnes kutaura kudai, so vakatenga imba muBorodzel. Ndakati zvimwe kuda kunyepa. On that day ndainge ndichitoenda kudomboshava, when I was told by my friend, akati kana tava kuzodzoka tichibva kudomboshava tichadarika nekumaraini kwavakanzi vakatenga imba. Ndakatoratidzwa imba yacho. Nhasi uno mukoma ndiri lonely. On social media ndinokwanisa kuzviita sekunge a single woman ari kurarama life iri bore, kushora vakadzi vamwe vari famous vatori married. It is because I am lonely. Ndiri kuita zvekupinda mumabhawa. Usafa wakanyengerwa nevanhu vanokuudza
kuti men are trash, vazhinji vacho in secret vanenge vachitoshuvira kutova married. Ndiyo secret yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi on social media ndinotozviita munhu ari very strong and ndinotoshora vanhu vanenge vari married, but I am lonely. Ndinotoshuvirawo kuti dai ndawana murume uyo achazondiroora. Vadiwa vateereri, ndo messages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.